Isusu we separated nahapi mwana aine 6 months. Now ane 5 years. Pesa apa isazopa hake 100% support but aimbozama. Then last year kunana September he started saying ndipe mwana wangu ndigare naye. Ndokubva ndaramba ndikati hazviite because mwana still needs my care. Unokwanisa kumutora weekends or holidays. Ndobva aramba. Then he stopped kusupporta mwana. Handina kurwisana naye. I just kept quiet. He then came back kumwana muna December and he acted normal and I didn't say anything. December wandiri kutaura uyu ndewa 2022. Vakauya vese nawife and we tried to sit down kuonesana issue yemwana but he kept saying unza mwana wangu because I won't do anything for him uchigara naye. Vedu weye musati munhu uyu aindipa mari inoshamisira. No, aindipa 300 rands. Not because haana mari, anayo asa hadi. So now nyaya yapakuti since January anga ari zii kusvika nezuro mukadzi wacho kwakuisa message hanzi ndipei mwana for holiday nekuti vangu vari kuenda kuholidaywo nekuti vangu vari kuuyawo kuholiday. I then asked kuti so nguva yese iyi maiti mwana aidyi. She says akazama kutaura nababa vemwana asi vanoti ivo havachada kusapota mwana as long achigara neni. Saka ine I'm thinking of throwing my ex the full out of my son's life for good. Ndinenge ndatadza here because he is useless havo baba avo. And pacho paaiuya kuzoona mwana he used to make sure andishoropodza in front of his wife. Saka ndikavabloka vese ndinganzi ndatadza here. Thanks kune vachabatsira.